Zvandiri kuona pano zvinoshamisa. Tine nyaya yatafambira pano kuti tive neumbowo huzere. Pana sisi vari kunziyo vari kubuda nyuchi nepanhengo vari kubuda nyuchi dzazara. Tati tivashanyire tinzwe zvizere kubva kwavari kuti zviri kufamba sei uye chii chiri kuitika. Tikupei information neumbowo huzere. Sisi makadii? Simba mukoma makadii? Alright, chekutanga ndoda kuti muzive kuti muri pano paChibanda Media, muri kuonekwa live paTV. Toda kuti muudze vanhu vari kukuonai kuti chii chiri kuitika uye zviri kufamba sei, zvakatanga sei kuti tisvike patiri nhasi tichiona nyuchi dzako kumomoterai. Mhuri yeZimbabwe ndikukumbirawo rubatsiro. Handisi kutoziva kuti zviri kufamba sei. Zvangotanga marimwe zuro kuteerwa nyuchi dzichibuda musiketi mangu dziri mbiri. Kuzodoka kwazuva nezuro dzatotozara kudai. Nhasi dzatowedzera futi kuwanda. Handisi kuziva kuti zviri kubva kupi. Ndambofungira kuti munhu wandakarara naye here akandigadzira wandakaramba ndanga asingadi kuramba. Handichazivi, ndibatsire mhuri yeZimbabwe, ndiri kurumwa. Alright, muri kuti imimi pane munhu wamaifambidzana naye wamakarara naye? Hongu. Alright, chii chakaitika? Mune kakunetsana kamakaita here kuti muzosvika pakurambana zvaita kuti iye azosvika pakugadzirai kana kuti zvakafamba sei? Tine kakunetsana takaita kakusanzwisisana kusvika iye andiudza kuti wandiramba asi uchazviona zvako nekuti munhu ndiye aindiitira zvese, chero vana aindiendesera kuchikoro. Alright, pane pandoda kubvunza, munhu uyu murume wemunhu here kana kuti mukomana ijaya? Murume wemunhu, anga ane mhuri yake. Muri kurumwa here uye izvi zvakatanga sei, zvakatanga rini? Mukoma, ndiri kurumwa. Zvinhu zvakatanga marimwe zuro izvi. Ndiri kurumwa, mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo. Anoziva ke kuno anogona kubatsira ngaandiudzewo ndibatsirwe, ndahanzwa nekurumwa. Alright, pamwe tingada kuzokurukura nemurume nemukomana wamuri kuti maifambidzana naye, tinzwewo divi rake, tinzwe kuti angakwanisa kubatsirai sei kana achikudzikinurai. Pamwe tingakurukura nemudzimai wake. Ndichakuendesai kana ndikakwanisa kutaura nemurume kana nemudzimai nyakushina nyaya dzatiri kuona dziri panapa. Tinzwewo divi rake, tinzwe kuti zviri kufamba sei uye chii chiri kuitika, nekuti sisi vari kuratidza kuti vari kurumwa zvakaomarara, vari kurwadziwa, vari kuchema. Sekutaura kwandakaita, vandakagara navo pano ndivo adzimai vemurume ari kunzi aifambidzana nemusikana wataona akamomoterwa nenyuchi. Saka taita tsvakurudzo kuti vanogara papi. Tasvika pavari, zvatitorera nguva asi tasvika pavari. Tikurukure navo, tinzwewo divi ravo kuti zviri kufamba sei uye zvakafamba sei kuti vazosvika pavari kunzi vakagadzira musikana ari kumomoterwa nenyuchi. Amai makadii? Tiripo makadii henyu? Tinofara. Muri kubuda pano paTV paChibanda Media, muri live, muri kuonekwa nenyika yese. Tine nyaya yatabva kunokurukura nezvayo yemusikana watabva kunoona akamomoterwa nenyuchi, asi anga achitaura mashoko achiti inini ndaifambidzana nemurume wenyu mutsvakurudzo dzataitawo. Saka toda kuziva kuti zviri kufamba sei uye zvakafamba sei kuti zvizosvika patiri nhasi. Zveshuwa kufambidzana vaifambidzana zvekuti takanga takutongochema, takutongonzi tarisemo nembudzidzo, ukafamba udonzi ndovaiva musikana weuye. Musikana uyu zveshuwa akafambidzana nemurume wangu zvenguva yakareba zvekuti ndakanga ndisina rugare. Kana kufamba ndandangofambawo zvekungoti vanhu vengoti avo ndinotengesa kumbare uku, ndinotengesa mafiriziti. Vana chaivo vakanga vasingaende kuchikoro nenyaya yekuda kwemusikana uyu. Ini ndakaona kuti zvakakodzera kuti ndiitewo zvinoenderana neni. Ndakaendawo kwandakaenda ndikati regai ndimutsvagirewo nyuchi dzimbomudya. Alright, amai, mune vana vangani nababa? Vana vedu vairi. Alright, makatanga kuzviziva rini kuti baba vane umwe musikana wavari kufambidzana naye? Ndakazviziva ndiri nepamiri pechitu. Alright, kubva ipapo manga musati matora matanho, makazotora matanho
kuti muzosvika pakunogadzira musikana kuti ateverwe nenyuchi izvezvi? Ndakazoona hangu zvakakodzera kuti nditore matanho nekuti ndakanga ndaona moto nemusikana uyu. Musikana aitotaura kuti baba muchawawanira kudenga, muwawane pasi pano. Saka ndakazongoti oregei ndiite zvekuti musikana uyu adyiwe. Alright, ndimbokubatai muromo zvishoma. Nemusikana maitombokurukura pafoni, maitombosangana, maizivana here? Taitaura pafoni, ndakazonongedzerwawo nevamwe kuti musikana anogara apa, uyu ndiye musikana akupfuwisai uyu. Kana sipo chaiyo tatisaigezese, taitomira dzagezeswa nevamwe kuti tipewo tigeze. Musikana aitaura zvaanoda uyu. Zvakaoma zvandiri kunzwa pano. Zvakaoma zvandiri kunzwa pano. Zvatichaita hatikwanise kutaura mazita evamwe vanhu vasipo pano, kusanganisira sekuru vakabata basa. Hatikwanise kutaura zita ravo tisina kupiwa mvumo, asi tichazozama kuwabata pafoni. Kana vakabvuma, tichanyora namba dzavo paskirini rino. Zvimwe ndiwe une dambudziko rakaita seirori raungada kubatsirwawo. Wanga uri mufaro wangu kuva nemi pano paChibanda Media. Zita rangu ndinonzi Director Tabs.